DJ Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe. Ini zita rangu ndoitwa General Stole. Ndinofara kuva nemi mangwanani ano uri musi wechina 29 January 2026. Tinozviziva kuti kwatabva ndiko kure. Mwari vachitisimbisa pamwechete semhuri pano paRevolution. Toda kutenda vese vari kuisa support kuna Comrade Nyoka Yemabhunu nematambudziko atakatarisana nawo. Tinozviziva kuti inguva inorwadza, asi chatinotenda ndechekuti pega pega panouya shanduko inototungamirirwa nemarwadzo. Itsika yevanokontrola power kushandisa marwadzo kuchinja pfungwa dzevanhu vanenge vaine mufungo wekushandura zvinhu munyika. Ndakataura nezuro ndikati kana pakasashandiswa a weapon yekuuraya, the second issue inogona kushandiswa ipapo iri weapon ijere. Ndava vanotenda kuti marwadzo panyama ndo anoita kuti munhu aite give up the mind. But chazvinoita ndezvekuti kana ukange wapinda murevolution, the first gift yaunopa kunyika muviri neropa rako, and unofa uine chivindi. Ndo saka makanzwa mbuya nehanda vanoti ndava kuenda asi mapfupa angu achamuka. Mashoko anoiswa nevanhu vanenge vasvika pakudhifitwa panyama but mweya uchiri wakamira. Ndo zviri kuitika pageneration yatiri izvezvi. Ndava nyama inogona kuneta asi mweya unogona kuramba wakamira. Mweya ukaramba wakamira ndio unonopfeka vamwe kuti legacy irambe ichienda kumberi. Ndo saka nhasi tese pano tiri kutaura nezva Douglas Ian Smith akati paakaona kuti nyama yarwadziwa zviri nani tisvike palevel yatinoenda ceasefire. Ane mashoko ake echiprofita anotaura kuti ndakuenda asi ndichasiya bhachi rangu ndo richatonga. Mashoko ake akanga achidudzira chiprofita chenyama ndeyekuti munhu mutema haafe akatonga nyika ino even in 1000 years. There is not gonna be a majority rule. Mashoko iwayo. Nhasi ndamuka ndine conviction yandoda kukudzidzisai kuti chinhu chinonzi revolution it's spiritual. Chinhu ichocho achingoitike kana mhepo yacho yasimuka aizorori kusvikira yapedza basa. Nesu pano chero tikaenda mhuri inosara ichangoenderera mberi. Chimurenga chino chakatangwa nana Baba Geza, chakatangwa nana Comrade Nyoka Yemabhunu,
up until munhu wese akunzwisisa nhau dzerevolution, ndicho chichasunungura nyika, and hakunazve anogona kuchimisa. Tingatorwa generation to generation tichipfuura, asi shoko rerevolution rinofamba nemhepo. Mhepo iyoyo ndio inotanga kuhwengura vana. Isu tiri mandau tinokutaurirai nezvazvo. Ndava kana yaakutsvaira ndo yakazoti panguva yehondo yabata vana vaingobuda muchikoro vakananga kuMozambique, vakatozodzoka vamwe vakusekwa kuchikoro kuti uyu anodzidza ane ndebvu. Ndava nguva yanga akabatwa nemhepo yerevolution yanga isina basa, nekuti ari mueji yechikoro here. Chaakanga akatarisa ndechekusunungura nyika. Saka izvozvo zvinofanirwa kugara zvakazivikanwa kuti panguva yerevolution yatinayo ino tiri kugaidwawo nechiprofita chinoti mapfupa ane handa anomuka. Ndo zvetinofanirwa kuziva. Nyaya dzerevolution dzinotori nekufamba nekushungurudzwa kwenyama, asi mweya unoramba wakasimba. Ndo saka tichiti every time patinonzwa comrade Nyoka Yamabhunu achitaura, anoti rambai makabatana, murambe makashinga. Ivo ndivo vari kurwadziwa, and mukazvitarisa vana Baba Geza vanorarama vari mumasango, vana comrade Nyoka Yamabhunu vari mumajere. Munguva yekudaro vamwe vedu vanodzoka kumashure. Vamwe vedu they resort into thinking kuti kana taakutaura nezvechange, tiri kutaura nezvechange of face. Pano hatisi kurwa nemunhu, pano tiri kurwa nesystem. Nhasi ndafara comrade vataura Maxeni vandarekodha message yavo pano, nekuti ndo message yandinogara ndichitaura. Vazhinji amuna kugona kundinzwa pandakauya ndichitaura kuti palisti yatakapiwa naBaba Geza yevavengi vevanhu, chimwe chakasara isystem. Bhachi raIan Smith ndo rimwe riri kushungurudza vanhu. Ndikapa example ndikati system yaIan Smith yaigadzira vashoma vanenge vaine mari, then vazhinji vese vanofanirwa kuita rely into receiving. Ndakazvitaura zvinhu izvozvo ndikati apa pava pabattle of economic war ndo yatatarisana nayo sofa. Revolution yatiri mairi izvezvi chava chimurenga chezvekukontrola hupfumi hwenyika, rinova ndiro donzvo rakapinza varungu vachinzi vasina mabvi vakatakura pfuti dzavaitivo mascouts and vamwe vachiti vavhimi. Tikavatambira, nhau iripo yakanga iri yekuda zvatinazvo, nekuti havangade vanhuka kana kuda makomo, vanoda zvicherwa zvatinazvo. Saka politics dzese globally, pasi rese, dzakatarisa kuti unei ndo chinhu chakakosha, nekuti nyika kainosimudzirwa nezvainazvo. Saka now nekuda kwekuti zvatinazvo zvinotokonzerawo kuti padiwe manpower kuti tigone kushanda nekuzvibudisa, because upfumi huri muvhuka. Extraction inotoda manpower. Ndo saka makaona pakange pane forced labor, pakange pane zvese zvanga zvakuitika izvi, nekuzotora ivhu kuzoita mapurazi anorimwa. Ndo zvimwe zvakazokonzera kuti marwadzo ekupambwa tiri vanhu vatema asvike pakuzotirwadza panyama, zvakazosimudza vana mukoma kuti we can't stay like this.
ndo kupinda musango. Ndo pandakataura ndikati chakatanga kuitwa kudzidzisa masi kuti inzwisise gwara rakananga musangano. Izvozvo zvega zvakatokwana. Ndava mhepo yacho inouya nemeseji imwe chete. Ndo meseji inoti kana tikaona wasimuka uchitaura kuti ndadzoka mudance floor nekuda kwekuti hamuna arimo, tinotarisa kuti unei, tobva taona kuti uri kushandisa experience yepolitical science yawakadzidza musyllabus iri infiltrated, tobva tati hauna chunhu. Ndo patinotarisa kuti wauya uchiti chinja maitiro iwewe, ko uri kumbobva nekunani? Chii chauri kutaura? Tokupa nzeve tokutevera, wotaura kuti matumbu evanhu vatema ngaasungwe nemasanctions kuti ini ndipinde, nyika ngaimire inofamba ndapinda, tobva tati uri muvengi. Nekuti the political drive must never be of power but progress. Saka kana wakuti wewe vharai mabusinesses kuti ari kutonga arwadziwe nekuda kwekuti vanhu vanenge vasisina kugadzikana nekuda kwenzara, ini ndigopinda, watove selfish. You are serving a different agenda. Hazvinei nerevolution yemusangano. Ndo patinenge takutarisa kuti ballot paper rinoita 23 political parties ari kutsvaga kuti ave president. Vana madhuku haana kana one constituency yaainayo. Toona kuti uri kuseva democracy. Tobvunza kuti democracy chii? It's a scheme yakagadzirwa yekuti vaone kuti iwewe unokontrola vanhu vako kusvika papi. Tinenge takazvitarisa zvinhu izvozvo tichizviziva. Tobva taziva kuti vese ava mabeneficiaries from the system yemabourgeoisies. Vakarwa hondo vanokutaurirai kuti mashoko ekuti pasi nemabourgeoisies, pasi nezvigananda, kuhondo aiuraisa. Nekuda kwekuti ihondo yekuba nekubira nyika. Takazvitaura tikati vakomana vakaenda kunotakura magidi vane mavanga pamapfudzi emagidi nekuda kwekuti gidi rinoremaka. Nhasi uno ivavo havana chavari kuwana. Asi manationalist vakange vachitodzidzisa somewhere munguva yaitsva hondo. Vamwe vaiva vari masekretari, vamwe vaiva vari kuzvikoro. Ndo vakazouya vachinogara muhupfu, votanga kurova common. Saka kana iri nguva yatiinayo ino, inyaya yekuti tirwe hupfumi hwevanhu huende kuvanhu, hutongi hwevanhu huende kuvanhu, pave nehutongi hwejekerere. Ndo zvega. Celebrity politics yatiri kutamba doesn't save anything. Takazvitaura kuti pakazvarwa opposition muZimbabwe yakatanga kuisa the alternative mind mupfungwa dzevanhu, yakanga isiri mind yedu isusu. Tisu takagadzirirwa nzira dzekuti tifambe nadzo. Ndikati revolution ino yakatengeswa magandanga achiri musango. Vakazosara vakupuhwa instruction yeceasefire. Taakunze handei kunana Lancaster House tinogara pasi titaurirane. But vari kutotaura nyaya dzekutaurirana havana kana vanga. Vanga ravanogona kukutaurirai vakaenda kunonegotiata ivanga rekugara mumajere. Mamas Graves akazara, makuwa evanhu
vamwe vakaorera vari mumasurfaces kuna ana Mozambique, kuna ana Nyadzonya uko, munozviziva. Vese vanga vari kuhondo, munoziva maparariro aita vamwe venyu. Vese vanhu ivavo vatiri kutaura nezvavo nanhasi uno havana kumbogara vagadzikana. Saka revolution ino yayekuuya kuita press reset button and reclaim the power of economic control. Ndakaisa pano pachena ndikati patinenge tisina control yenyika neupfumi hwayo, asi tiine control yepolitics kumusoro, inonzi puppetry government. Ndava chakaunza ceasefire, condition yacho yaita overthrow the main cause yehondo. Ndava dzidziso yaipuhwa ndeyekuti ngatitore ivhu nekuzvitonga kuzere. Ivhu ndiro rine upfumi. Kana uchicontrola ivhu wapinda in the state of controlling your economy. Ndava kana tichitaura nezvemaminerals anowanikwa muvhu, kana tichitaura nezveagriculture negutsa ruzhinji nekuibvisa zvinobuda muvhu, kana tichitaura neresidential state of your people tinotaura nezveivhu. Saka the incorporation yecontrol yeupfumi inowanika muivhu. Manationalist vachienda kunonegotiata nyaya yevhu yacho ndio yavakatenderana naMargaret Thatcher vachiti hatitore ivhu racho iroro until 10 years dzakwana, ngatimboitai willing buyer willing seller. Kubva vati hatitengeseka because kana uine ivhu unowana mari. Ndio saka makaona kuti vana Eastern Highlands uku kwanga kuchirimwa agriculture zvisingaiti. Exportation yaivapo yezvatinenge taita kuno yakawanda. Vana cotton, vana Karina textile vanga vachishanda nekuda kwekuti vakanga vachizviziva kuti zvinotangira muvhu zvoenda kuproduction. Ndio saka muchiona tichitaura kuti nyaya yekukontrola ivhu ndio nyaya yepolitics. Zvese zviri kuitwa nana Chamisa idrama rekutamba. Vakomana ava vana kugraduate vari kubva kupolitics dzekupoli vachiuya nadzo muvanhu, but nyaya yedzidzo yepamadesk inofanirwa kugraduata. So economics dzekurana mabooks nerevolution hazvitosangani. Ndio saka muchiona kuti magandanga anga asina kuenda kuchikoro vakatozoenda vobvako. Ndava ukada kuwanza reasoning capacity, you become munhu ari complicated. Isu pano tiri kungotaura nyaya dzekuti nyika ngaitongwe zvakanaka, ngapave neaccountability, nyika ngaigone kuisa gutsa ruzhinji muvanhu. Handidi muri kuzona ivhu ngariende kuvanhu. Izvezvizvi ZANU-PF yakatora ivhu paland reform ratakataura tikati paredwa land redistribution. Muri kuti ivhu rumaoko evatema but maland barons ndo vari kutengesera vanhu masenzi ekunyepa. Iyo kesi yavakabatira comrade nyoka yemabhunu kuno ndeimwe yechiland baron. They are failing to control because the system yavari kushandisa inochengetedza the interest yemuchena. Now vakutaura kuti a friend to all, enemy to none, which doesn't make any sense. Takataura kuti the birth of the opposition politics dzemuZimbabwe dzakanga dziine donzo rimwe chete. Donzo rakanga riripo nderekuinseta the alternative government, because pa 10 years dzaMargaret Thatcher padzakapera, the people vanga vari kunze kwenyika vakaitirwana navo zvibvumirano, they didn't honor
vana Mugabe vachinonegotiata vakataura kuti isu hatibhadhare mari kuma white farmers, saka ngatidelay ivhu for 10 years tombotanga tati imimi mushande mari mokombenzeta ma white settlers enyu, then tozotora ivhu. Land expropriation yedu inenge isina compensation. President Mnangagwa varivhesa vakutaura kuti 3 billion set for white compensation, because nyaya yapo yaye kuda kutsvaga peace. Ndava kana vakakontrola ma-strategic sectors ehupfumi hwenyika, hazvinetse kuita turn the citizens against their government. System iyoyo ndakaitaura ndikati vakaishandisa kuLibya, yekuti hurumende can be overthrown using ma-citizens. Volebra mtungamiriri sadictator. Will make sure that there is a lot of confusion in the political arena. Inosvika pa level yekuthreaten power. The moment yavano threaten power, ari power no defender power. Achi defender power, anoidefenda nekubrutalize vanhu. Ndo saka tina namo Blessing Ali vakaurawa achichekwa-chekwa. Pangotengerwa umwe munhu chisupa chekuti adefende power. Vana Mboneni Ncube vanaitaidza mara hatisuziva kwavari izvezvi. Inyaya yekuti when power is threatened, ari power ano abuse authority. Izvozvo yakatoshandiswa zvakanyanya munzvimbo dzakasiyana-siyana. Ndo saka muchiona kuti Venezuela vanonodzura mutungamiriri nerufu voenda naye kwavo. Vakuti ndivo vakuda kuisa wavo. Ndava ma-qualities emutungamiriri anotungamirira vatema anofanirwa kucomplya nema-demands of the white monopoly capital. Politics dzatiri kutaura pano hadzidi Douglas Monzora, hadzisiri kuda Nelson Chamisa, ma-advocates of imperialism vanoti tikapinda togadzira ma-policies anoita kuti imimi muuye muinveste munyika medu. Vana voshanda vari pasi pe basic condition of employment inotaura kuti poverty datum line $4,500 rands or $200. Imbwa yemunhu ari kurarama achiita business munyika yedu yeZimbabwe ine budget of over $500 a month. Munhu anenge achishanda kuparire nyatwa anopuwa $250. Ndo zvinoitika. Saka mukaona mukatanga kuitwa hoodwinked nevakomana ava vanenge vachikuudzai kuti shanduko inotovapo ini ndapinda, matoita dambudziko rekutanga. Revolution ino tiri kukuudzai zvatiri kukuudzai pano, kwete kubva mukuziva, tinenge takagarwa. Nekuda kwokuti there is a message inofanirwa kupinda muvanhu kuti tiri kufanirwa kurwisa kuti tibvute revolution yakabvutwawo nema-nationalist, topedzisa the phase 2 inonzi economic freedom. Yatinotenda kuti Zimbabwe kana yakunogara patafura on the global negotiation inenge iri pa shareholding capacity iri recognized as an equal share, and it needs to be advocated for. Saka pane a generational transition. Mukazvitarisa zvakawanda zviri kuitika zvamunofanirwa kuziva. Izvezvi ukaita 70 years uri pakambani, mutemo wenyika unoti unofanirwa kuenda kupension nekuti hausisina capacity yekuoparata mushina wakura. But system ya Ian Smith bachi rake rinoti munhu ane 95 years can still contest to be a president, because he is not a president, he is a stooge.
ari kurana nyika, ari kurana nesystem iye anofanirwa kucomplya. Kana akasacomplya nesystem iyoyo anenge ava dictator. Saka there must be a link of the young generations and the new generation to overthrow Bachi ra-Ian Smith. Zvese zviri kuitika zvafana zviri kuti mpinga. They are in the line of the transaction ye-looting iri kuitika, hupfumi huchikokotwa. Topiwa mapepa akaprindwa akanzi $100 ari mabhando. System yedu yenyika inenge ichiti wiki neuchivhayo anoita 2 billion mumba. Bengi rinogona kuva nemari isingasviki kana 100 million. Kana muchitora mari munotolimitwa kuti iyi yakati. Politics ndio inogadzira mapolicies. Mutemo unoti haufanirwe kuva uine certain amount mumba mako, unoitwa overthrow. Security yempavha inobva kupolitical immunity. Who is the buyer of the proceeds being looted? That is why mchiona tichiti hatina time yekutamba. We know what we are doing and we know where we are going. We are not looking for better shopkeepers vanogadzira peace on the expense of our people. Tichishandisa inonzi borrowed economy inooperatwa nesmart colonization. Hakuna mtema anogona kusimukira pane zveupfumi. We are known for being employed. Nyaya ndiri kutaura pano iri kuda ma-war veterans, iri kuda vari mupower, iri kuda vechidiki kuti tisangane pachedu. Ndava nhaka yatinofanirwa kusara nayo, haifanirwa kurivhesa zvatakaita. Meseji dzatiri kudzidzisa pano, tiri kudzidzisa kubva mupfungwa dzatinenge tichipiwa nevanenge vachitipa. Ndo saka muchiona kuti throughout Africa ma-presidents edu ari kutreatwa sema-project managers. Havana sei. Instead, we rely on USAID. Nyika isina mineral kana 1 inowana surplus yekupa kuhub yeupfumi hwenyika. Papo ndo panotanga kuuya vamwe vachifungidzira kuti they can say we are dancing, tototanga kutodhenza nesu. Relevance yedu yatinenge tichikupai moenda kunotamba democratic dance. Because chero iyo ZANU-PF yacho to be accepted into the international community, they need to comply to the criteria inoshandiswa mu democracy. 5 years voteranai. Totumira ma-observer. Ava vari mupower vanenge vachitaura kuti toda opposition because isu tiri vatungamiriri vanosarudzwa nevanhu. Mosapota opposition mobhurwa. Ko wagoitirei nekuti uri munyika yako? Kana usingadi zve-opposition, declare ka one party state. Ndiani ari kukufosai kuti muite ma-oppositions imi musingavadi? Ndavachakonzera kuti polisi igozotanga kunorova vanhu ve-opposition. Inyaya yekuti haidiwe munyika. Ndiani ari kutipa force yekuti tive ne-opposition munyika? Whom are you complying to? Saka tichitaura ma-message ano atinenge tichitaura pano, tiri kuita kuti imi semhuri yeZimbabwe muzive
Atina kutarisa kuti ndiani ari mupawa, tiri kutarisa kunetseka kwevanhu vedu. Manesi edu ari kurwadziwa. They can't even afford kuwana pekugara pari decent. Teacher munomupa $250. But university yenu inoda mari iyoyo inopfuura mari yamunopa teacher. Chikoro chenyu munoti chinoda $150 per month. Kana chiri chikoro chepamusoro. Teacher ane vana vatatu. Haana umwe boss anoshandira government. Rent anogara inenge ichida $100 and something. Mafactory yacho hamudi. Munoti ngakuye mabhero. Asi lithium inenge ichienda, gold rinenge richienda, chrome inenge ichienda. Chimwe chinhu chakaitwa naIan Smith, aichera zvicherwa zvine order. Kuziva kuti izvezvi tiri kumboshanda negoridhe. We understand kuti tine lithium, we understand kuti tine chrome, we understand kuti tine zvakati. But izvi ngatimbozvisiya, because ma reserves enyika are better when in the ground. But tiri kuchera sekuti tiri kuda kumuka takatuta mangwana. Ndo hondo yatakatarisana nayo. But information ino haiko kuyuthi. Tine information yekuti Mpinga chechi yakutanga kushandiswa kubrainwasha vanhu pfungwa. Ndainzwa kuti the men of God vane makaunzi ekurepa. Vari kuita battle ma-issues ane exhibit. But anointing yadururirwa pamwana. Akucheka hembe dzababa achinoenda kunoita nadzo mapipi. Zvese zvinhu zvatiri kutaura pano. Zvinhu zvekuti isu senyika ngatigadzirisei hunhu hwedu timire zvakanaka. Varipo vaprofita vari kuita zvakanaka, zviripo zviri kuitikawo zvakanaka. But zvakaipa zvacho ngatichizvigadzirisai senyika. Hatisi kuri kutsvaga panapa kuti tidiwe. The stakes are too high. It's not about the power. It is about the progress. President Mnangagwa vakatorwa nenguwa vasina kugadzirisa nyaya dzatiri kutaura pano and put the youth in the right track. Admit kuti takaita mistake. Vanenge vasina kuitira mweya wavo zvakanaka. Tinozviziva chero guku rahundi yakanga isiri nyaya yemutema nemutema. It was a matter of protecting the interest yemuchena. Ndava izapu chete yakabva paLancaster House ichitaura kuti kwete hatigoni kuenda kunotora simba rekuzvitonga muma offices. But tisina nhau dzevu. Zipra ikatretena kuti taakudzoka mushango. Tiri kudzoka musango kuti tinorwa, tigone kutora ivhu. Ndava vakomana vezanu vanga vatobvumirana nazvo. Ndo saka muchiona kuti early years after independence pakaita frictions akawandisa. Ndava agenda chaiyo yakatengeswa. Tikatanga kutora mari. Ndo saka muchiona kuti vanazvobwo vakatozombobvunza. Vachibvunza vamwe vavo macomrades. Kuti varume tanga tiri tese muhondo, tichangobva mukusununguka. Idzi mari dzamaakutenga nadzo dzimba idzi nedzimotokari dzakanaka. Mange madziwana kupi? Makasenza rini? Mubvunzo iwoyo hauna answer up until today. Ndo pakatangira celebrity politics. Dzevakomana vanoti kana vaakupinda muground panotanga kumirwa nedzimotokari vanotanga kumira mumadhoso.
vachichengetedzwa. Isystem ndo yakatizwa naMandela achiita 5 years akata izvi ngatimbosiya zvakadai. Now mukada kuzvitarisa yava hondo yekuti kana tapedza isusu kutonga zviri tiise utongi muvakomana vebusiness. Hatichatauri nezvedzimwe nyika, regai tingotaura zveZimbabwe. It's a plan yagara iripo because vari kushanda vacho vari kushanda futi vachicontrolwa ne-element of the white monopoly capital. Vakomana vamudhara saka vanofanirwa kusara vakabata power. As long the system ichimarginalize vanhu hatina zvatiri kuita. Aya ndo mashoko andoda kusiyai nawo vana veZimbabwe. Itai zvenyu zvamuri kuita, sapotai mapato the way yamunofunga nayo, asi messages atiri kutaura pano kana zvikasabatwa nenzira iyoyo, generation ino ichasiya seed yekuti pachazosimuka a movement chaiyo inenge akabata nyaya, pachamhanywa zviri legendary pamberi nekubatana mhuri yeZimbabwe pasi nezvigananda.